Oyo. Wagwan. Na just fatso baba. Kajiga easy. Understand man arikudya mari forex. Kuna chiriko. Iyo chimura izida kufamba nzediwo. Pane mota yakavhuragwa inenge chimushika-shika chikuberwa nwedzo. Apa utikuzotena futi kudai kutatozara. Zvinazatowedzera. It is Amana. Today is my last day in Masvingo, and then we find go muchiround in a just fast. Asizoti kufamba sei. Aikombi akomana nemakombi. Ndozvanoita kakwarari futi. Kwese nyango Cape Town ndo unohava vanototofa. Nyango Cape Town futi. Baba Cape Town atori wese. Cape Town kune vamwe makwanda munga. Hava vato ndo vanototonga Cape Town. South Africa yacho yes. Ine Zamana today tirimuno muchiseko, and then tinakuona kuti sei. Aba chekutanga tine nzara. So tinomboona kuti kwanza kuwana chekudya rimwe msadza. And then tichiona kuti sei tugaya kubaya kune maquadbike. Tomboseja pana nambo unonga relocate. Ndaimboseja zvangu nezuro. But ameno pana aripo. Apalamboeni pana imbo hapo tunombocheka. Apalamboeni apa pa. Poly then and then guys takashaya maquadbike tichangotsvaka activity yeungurova nhasi kuti ndiende activity changosecha pane chiwasadza tiita se change secha maise. So yeah, do last day Masvingo mu Vegas Las Vegas. I did it Las Vegas. Las Vegas. I know that when place in Las Vegas. Las Vegas I know it's a place of sinning. You know it in Las Vegas because I'm a sinner. Okay. You know bad. The menya zewana. Right. So amana ya tuna just fast uchane yakekeza pa screen. Ari kusort of content ngoko. Zvotoda. Ine zamana get you later. Anachikenda kase tasvika kwathu baya. Nemhenya dzevana. Kune zvimapurisa kapo. Oh, ezi soma. Ndawo apa paita kupinda mutauni kapo. Ndopacho zvakamira. Ngazvimbomira unotsoma wacho. Ndakaona video yake. Ndatomboro ndomuona sei but nasiri kuhara lezopa ndingachiriko kana as long as achirimo muno mucheteka try ndo squeeze chete ndimuone chete unoona ndakafara kune ndiani kugadzirira simbi ende ana advantage kuti ari mudhuze nana ghost amana Bruce is in Zim amana ndakadzokera kuHarare ka as long as achiri muHarare cheteka uraona hainini ndinopinda pese baba watoona upi kujenda amene ndonoketa areas guys one tourist pizza in Masvingo ndiwakuti warasika rumwe ndiri patourist building Las Vegas kunonzi kurei na mhenya kunonzi kurei utoni apana iwo rudari nonaka zvokudaro chero indoda jeda remughetto rera riro rinobikwa kutsvina rera akanje kurei utoni hakuna hako tsvina yakawanda ati ikoko ndinodozika unozo chimwe chandakanotisa chandakanotisa kuti munonzi muchi maghetto kana muzvinzvimbo zvangu daro mubikwa sadza ndakaipa waiziya imota ndoide ndina 2 years nayo makex pane new shape yayo zvayo imwe nechimwe chiextra kanakaomberera but vanhu vanoti yakakundwa kunaka amana price mamunzi achitaura man surprise andina 2 years vanhu vanotengera amana mazvinzwa mana makex ndakopena gofund exactly teka makex waize team diaspora mazvinzwira mana makex yamana makangoti surprise amune masibisa level aiziya tirimo inotenge Harare Gardens yemuno ndokuti vakakula vanhu down vachidanana vachiita sei vachienjoya right vakakula down samana takunotsvaga jebuda amene ndikuwa tinotsvaga jedza amene tinorwa nepa kusvika pareutona ichi igetwe pachipaasinongozatomufarainenzimboziwanunga zvepapo apa naugeza somwara ashamari masurprise ako kotakawanda boira tazvina basa nona iwo manje uchatora mhezi vana cha ndakurasa ningire mayo akana handina kugeze vanomboziva zvamwari nechando chiriko ichi ndatongopfeka zvanandapfeka nezopa maya hatiti zvokuti tongoenda takatongonanga iyo bata uno mune bata okay samana takwenda panonzi pariver ton reu enjani koichiko ichi chibuilding chibori fani ndechevakomana anoita zvekubata nyoka gemba vanobata nyoka samutori nyoka mwato kana ndotenga nyoka mototengeswa nyoka obvious andi nyoka yamapedzeri asi mapedzeri nyoka sadaro ora ndo zvakaita
Motor Fest kaya mdara wangu Yesu. Ayo Benzi imsamira hapa. Acha zingaite chakasimba bada. Acha kabeza chakuzoboa. Ndatomboenda nacho kuchikoro kana ndachobaya nacho A-level. Nazvinguva yacho yatojika. Muzapa wataura zveizve wish ndarangarira chini. Ndarangarira chimwe chimota chinozoita wish. Ana pari padai kudza ndobva kustopo pane zero vaya. Tsano shamu naita unozana anonawo mana anoisa vanhu kuno kumberi. Ndakagara paside pake driver so. Wotokotesa speedometer chimwe tunoita 160 chamwa. Noza. That was my first time kuona mota yakarasika kudai. Unofa kubira passport. Unofamba kumana. But nokendoti kuna na Cape Town ka ndotoradzika kusvika na 180. Ati ya road inge yakanaka. Unoza road yacho, unoza mota changu yacho ngiri kufamba mhepo so ichanga. Tsamu. Zimbabwe munozviyera. Ini Zimbabwe munowana ndadarika 100. Ini kubva ndidrive cho ndikandikuru inonzi masina aya rwa 80 90 hakuna kwandiri kumhanyira tsano kodai wakanonoka wegara wangoenda nezuva wengoenda nezuva muno muzimbabwe watosvika mu 8 unoza kuti hachaiti ndakufarisa shamarika zvazoitika ipapo aipapo ndakatika anaenga wotoko chamuudza kuti shamari mira haudziki manje unoza kuti ukaudza munhu aita manyengo inona chiriradzikwa chidzoka timwe mushika mana munotura wana isu ndimwe makanonoka muri patarget isusu tesina kunonoka anchakuri wishi unofira passport ndouraigwei unofira passport baba waize ereza mana tinoita kunotosvika paReuton mandipera pane mabhazi I think pane vanobika sadza waona vanhu vanoungana mabhazi anofanana nekunana kunonzi kuBellevue Cape Town vanhu baba pane pachibikwa sadza chachero vanhu mangoni mabhazi chete nezvematrack dokunene ero zamana stay tuned. Guys, tasvika pachibikwa chona paReuton. Aminoti kwandasvika uko masadza anga achitangokwata mamwe achitanga kutoiswa mvura. Masadza amiro ndakazoona ronzi sadza chiro rakawanda anenge aembwa iwewe ise masadza mamwe akutotaura asa pana barinokasika pane sadza nechi chete i road runner ndedzevachena idzi dzemabhuni tipewo 2 per place amana iri ndo chida racho reMas Vegas anzi masadza esona iri wrong but iri zamana katapedza kurwa masadza tinokuudza kuti aita sei so station ndiri Masvingo as you can see amenoka nice Mas Vegas katakakula down there so stay tuned guys tapedza kudya as you can see nara totsvaka kanzvimbo kuite se chiro marati tibai mapedza kudya yona ndasana pedza kudya ino baba unotora madomasi watopedza enedza mara stay tuned kana kupenda zvokufenda sei guys tapedza kukasta jeta takuda kumboona kuti toita sei pana takumborwa chisiku timboona kuti how far waize kushooting kunoda kuenda tiri group waize tingazorana maheadshots kuda makawanda waize mungarapa waize saka isi titakazosvika yonzi asi takasvika kune mhuri dziriko dzikuita zveshooting ngatingosvika totongojoinemo matombokumbire tongosvika kutorwa munhu musoro waize zvakatoindwa waibata saka gezike timboona timbodecide kuti tonyatsoita seizvozvo so yeah make sure you stay tuned mana taita munyama vanhu vachina pakavharwa taita munyama vanhu vachina pakavharwa mawana zvakadhakwa kumana vandomana vachireva vanhu mashootings tone amana mbese yati kwa Masvingo muna marobots nanda mukadza marobots 2 1 iwe ndozozorevere unyepe ona mira one kasika zero pamba naona kasika baziro chita green karisa chita green kabaro pamba wani naona wajuma another green one Masvingo muna marobots guys ndoshamsika na robot rachita green ranaka ndoshamsika mana kuti Masvingo muna marobots nyoti razoita final after on slap
Ndorega robot mumasvingo man. Hanzi vanhu vanotobva kuZimbabwe kuzoona marobot paone. Vanozona marobot mumasvingo. Andorega type robot ino. Unoita manambas. Unoita manambas. I think marara muna show marobot. Manambas. Vamos doroshiga amana. Rasfa sobaya. Sobaya, tobata namdara. Kawan waize. Sharp simbisa yo, thanks mwangu. Sharp. Semana pesa wangu abaya maize. Akutoroachira kutoroa. And then I just realized that I need to quickly do something that happened about kugeza. Create this vlog and give you the kugeza to dakwa amazing. So yeah, let's go and do that now. So yeah guys, what's good with you? What's good? I'm gonna say. So it's like after 4 days now, 3 nights, and finally I'm leaving Masvingo. As you can see, this is the room that I was staying, and I don't think there's any need to make the bed or bed the bed. I don't know, because definitely obvious if it's a clean apartment or if it's a clean hotel, they're gonna change the sheets and stuff. You understand? So yeah guys, go with me as I'm leaving this hotel. Hey, family no man. They just pray for me to be safe, man. Because you know mzila huni zvakawanda zvingampini zvimbongambopoto zvatinganga tisangana nazvo. So yeah, chikweshe. Let's hope I'm gonna be safe and I'm gonna travel with you also as I'm going back to Harare. You understand? So yeah guys, make sure I stay tuned. You watch the video to the end. You like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more and understand. And yeah, I'm gonna be showing everything. Road, so yeah, let's go. Let's leave the place. So as you can see, this is the 1-star apartment or 1-star hotel that I was staying in. I carried my power bank, my cable. Definitely that was the thing that I was feeling the most to leave. And my bag with some money, cash. Let's inside there. There's nothing. And, down there, there's nothing also that I left. How about here? The blankets. Okay. Sure then. Here's my bag. Let me open the windows. As you can see. And this room is looking cool. As you can see. And the same price, you know. So you guys are finally, after 4 days, I'm leaving this place. And go with me to Harare as I'm going. Toilet is cool. Okay. It's good. Yes. Did I forget anything here? No. I didn't. Okay. And it's for 4. It's for family. $10 per bed. 10 per bed, and then 20 another one. Go with me. So guys, this is the place that I was staying at. As you can see. Unfortunately, I did not like the service that much. So I ain't gonna give them a free advert. But yeah, it's here in Masvingo. You understand? Even numbers are on the even check out at the Tomboita. The Dongo Buddha, the Kananga big language. I'm wearing my jeans. As you can see. Hey man, I love this kicks and trousers. So guys, let me walk. Ndakananga nokwirwa makombi ndakuda ndiziya nzvimbo pa 4 days ndagara kuno ndakuda chasi ndichiketa zvinofamba sei maize ndo mataxi kunokwa tumushika shike stuff so
So guys, finally ndasvika panonzi paKruko Motors. Pandokwira Harare. Apapa, as you can see. And let me try to get transport on it. Now it's maybe around to 4. And definitely just come and Harare. And I don't know, man. Let's just see what's popping. So guys, imagine kuno shanda mani green. Maran. Zita ze. Mune ice cream era. Mune ice cream. Yes, azokutura mapuko anayo. Because my favorite ice cream I know but kama sport. So guys, finally tafika by KFC. Me now I'm not gonna drive through, I'm gonna walk through. So guys, people they underrate Masvingo, but Masvingo is slowly replacing Cape Town. Super cool though. It's nice. Actually, it's one of the nicest places that I've never seen. There's Toyota in Masvingo. Oh, there's Toyota here in Masvingo, guys. Guess? Can you believe that? So guys, to Pantangira in Masvingo. To what happened to Pantangira? And I'm going to have this KFC. So guys, why is it one on each because they go uta one empty utirego? At school and I can do misa, I wouldn't do the Chibera and do misa. I think I'm sugar over on Sakurego. Farm begun those miss and the Gamot. I will not share no other pump up my headphones. No one there, Manya, Moscow put up a guard when Jerry Varamba, Maswanga, Sati Haras, and I share no misai. Yes, guys, I'm going to buy it. And this KFC rubber boy. Yeah, that's it. And yo, it's crazy. Look at the line. They drive through, guys. Like yo, it's crazy. So people got money. More than 15 cars are in the drive-through now, waiting for the food. So guys, just away after a long struggle. After I need to go mirror for about an hour. I think it's because of my boat. I was over the store, so right I was around. So guys, let me just quickly eat and then we'll hit the road. Let's go, guys. You should try those fries. I don't know my loaded fries. It's my dango. So nice. You should try them. So you guys, the pizza. Now I'm going back home. So yeah, let's go man on the pizza and I go for another KFC and I'm going back home. Let's go, let's get it. So guys, I'm here and now I'm trying to hide man. You know the one and only ku Harare man. Rupa shata. Yo, and the faro man. I almost gave a go by one chow and you can shika shika. Luckily that was one repass. So yeah, let's go. I imagine man, and I have to give up and have to kira do so shika shika good to get away and I have to shaft. But I'm gonna pass the road. Yo, I screamed the bra. But I don't want to go mania. Now I'm sitting comfortably in the bus, not even full. There's no one here. As you can see. So let's go back to Harare. Show.
ndasvika pana chikosina buruka pasi buruka rega ndimboweta kumana andasvika finally. Yo guys, finally I'm home. When zvakasiwa zvoita mubhedha mukomana achifarira kuenda kuvhakesheni and I really miss my small place. By the way, look zvaita mungosiya sonombosuka and everything. Anyways, let the journey begins. I bet guys, thank you for watching the vlog to the end. Make sure you like, comment, you share, and you subscribe to my YouTube channel for more and more content. Understand? That's the end of the vlog, and see you on another episode. Now I'm very tired. Let me just sleep and edit this content for you guys. I love you guys.